Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatimana enyika kwese kwamuri zita ndinonzi DJT1 tiri pano pa Teachkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwechete neakatikomberedza. So chirongwa chedu che Touchline Hour chiri kupfuurira mberi chatinobata misi nenguva apo patinenge tichikurukura nevasikana vanomira pa touchline vanotengesa bonde vatinoti sisu sex workers. Saka so tinonyanya kukurudzira kuti video rinoiri harionekwe nemwana ari pasi pe 18 years uye zvakare harionekwe nevanyarikani vari panzvimbo imwe chete nekuda kwemamwe mashoko atinenge tichitaura panapa. So thank you very much. Regai tipinde munyaya yedu zvizere mazvita. Right, mama Makadi. Tiri pedu Makadiwo. Tinofara hedu. Riri sei basa? Aiwa basa tiri kungodaro. Riri kufamba here? Mbichana asi tiri kumbozama. Muri kuzama. Aiwa tinotenda. Right, ndiudzeiwo tinzwe kuti basa renyu zita munoda naro here kana kuti tingotange kupinda munyaya? Aiwa zita rina nebasa rese pabasa rangu. Handitika. Aiwa tinotenda. Right, basa renyu rakamira sei? Munomira pa touchline munoshanda sei? Ini ndomira pa touchline. Pa touchline apa munofamba sei muchiita basa? Ini ndinoenda kuHopley. Ndokwandoitira zvinhu zvangu ndoteera tumashabhini. Ndopatinoenda ndinotora mazuva ndiripo. Tine tumaroom twatinobhadhara madhola pazuva. Saka tinomuka togeza tobva taenda tonosvika paipai unosina bhurukwa. Saka unofanira kunge uchionekwa zvidya izvi nematinji anofanira kunge achidii achionekwa iye vari kumberi kwako vachiona kuti une mahombe ndapi, vamwe havade vamwe anoadawo ane masaizi iwo matinji aya iwo matinji acho. Saka munosvika mogara makatarisa kushabhini wewe kotiwo pano ndakavhura makumbo ivo vane vachiona vachitamba masinuka oko. Saka pano mwana vachifamba vachipfuura sevanhu vane vari pamadomasi. Handimoziva zvoitwa pamadomasi kuti mwana ane madomasi ake. Saka munhu anotenga anombofamba achitarisa saka paanozodzoka unongosvika uchikubata ruoko toenda parutivi ondibvunza kuti amaini ndakufarirai munoita mari izvo zvenyizvi. Ndobva ndataura kuti noti chero masikati tinei tiripo. Masikati ndiwo anonyanya kufaya nokuti ane achinyatsoona zvese zvidya zvakatsvukira nematinji acho kureba kwane akaita usiku parima imwengo haonekwi. Saka tagara paya patouchline tabuda paya toenda kusaiti tonotaurirana. Ndobva ndamuudza kuti inini uri kuda peawa kana kuti uri kuda kuswera neni. Kana ini ndiri kungoda hangu zvema 30 minutes kana chi. Ndobva ndamuudza kuti ini ndongoda hangu $1 kana iri yawa. Tichiita zvepamutizo because zvazvinoita unogona kutorerwa clients. Saka $1 rinonyanya kuchipa here? Unochiita zvepamutizo kuti udzoke futi kapakiwa. Asi kana azonakirwawo neni nokuti zvimwe zvacho unochingobatsiridza unokutamba-tambawo pabonde pacho. Saka pabonde munotochaya zvekutopedza? Aiwa, murume unobatawo zvakanaka pabonde. Kusumuka naye chaizvo nokumuromenza nokudidi. Hapana nyadzi panyaya dzebonde. Nokuti chaanotisa kumba kwake ini ndisingachizive. Saka inde ndiri pabasa. Saka murume mamutora imimi maenda naye kushort time. Short time ndo yamunoita mari $1? Short time ndoita $1 asi kana akapenya unongomona kuti munhu unenge ane kamari. Ndogona murovawo kana $5. Ko panaiti tomboti munhu ada kupungwe usiku hwese nemi? Kana iita pungwe ndogona kutorova 15 to 20 according munhu wacho kuti unenge akaita sei. Mongo zvakazvitsvagwa mari unongona kuti apa iripo apa. Saka ukarovawo yepasi unozochemawo kuona kuti munhu uyu nedamba refu raatora inini nemari yandachaja zvisi kuwirirana. Asi pana vanotoita damba refu here? Vamwe anononoka kutundawo. Vamwe anononoka. Saka unotomudza kuti shamwari wanonoka wedzera. Kana ati haisi okay ndowedzera hatinoita. Saka munhu wemurume anofanira kuita sei pakutunda? Anofanira kukasika kutunda, anofanira kunonoka, anofanira kumboita sei kana achiita bonde? Kana achiita bonde haafanirwi kukurumidza kutunda. Tinombotamba tichimbotamba. Pane nguva unotonzwa kuti murume ike zvino zvakuda kutunda. Ndopo tochikuka tese manje kuti zvienderane.
Saka pakashata. Alright. Ko pamastyle apa pane here zvimwe zvamunoita imimi zvekuti murume akarara neminazi mangwana anodzoka? Mastaira tinoita akasiyana. Pane imwe yekusunga mboro yekuti paunoona paipai otamba uona kuti unotozvinzwa kuti munhu akuda kutunda wobva waisunga sunga zasuku zvokuti unoita ngori kuisvina somboro kudai. Unoona murume agumirwa ndochipuruzira magara aya nchiapuruzira magara aya unodzikamira. Alright. Saka maane nguva yakareba sei muri mubasa iri? Inini from 2016 pashaya murume wangu. Saka ndakasiwa ndiri pazero, hama dzakatora tunhu twese. Saka ndo pandakatangira pandokushayawo ndoita zvipi kumusha kure, hapana munhu andopa vana. Ndakasirwa vana vechikoro. Makasirwa vana vangani nemurume? Ndakasirwa 3. Vava chiri vadiki. Mumwe anga achitori mudiki wachanga aine gore. Kamwe kacho kakane 2 years dzatakarumurisa. Kamwe kacho ndokakakuita grade 1. Saka ndakashaya kuzwa kuti zvinondoita zvipi. Ndokungosangana nevasikana unongovhunza unoona dressing. Ndopanda kuvhunza vasikana zvakamirawo sei zvikanzi mudikani zvotongoda kugeza nokutoya chikorekta. Saka ndopandakatanga kuendawo ipapo ndichingoona zvinoitwa vamwe. Saka mune makatoita line rokuti vadhafu pana mwana unoda madhafu ane magaro. Vamwe vanoda kuti tutete tumaslimu. Fanika mazuva ano ndo tiri kupisa itu tumaslimu. Madhafu aya hanzi amunyatsosumuka pabonde. Alright. Saka zvina kukutorerai nguva here kuti mupinde mubasa ironi? Mazuva ekutanga zvakambonditi netsei. Ndaiti ndikarara ne1 ndaiona kunge kutorwadza zasuku. Patunoenda nokujaira wozoona kuti zvinhu zviya zvazopinda muropa manje. Zvokuti haike nondorova zvoti kana ndikapuwa 15 ndorova pedei. 15 nokuti ndiri kutsvaga mari yevana vechikoro. Vamwe wakatoita raini wakamirira wakatomira? Ndakutovengwa patouchline nenyaya yekuti inini mongona nendebvu dzandinadzo kai. Varume vazhinji vanoda ndebvu. Hanzi vakadzi vane ndebvu vanonaka. Aiwa, tinotenda. Saka mubasa renyiri tinoona vamwe varume vachitiza kumba wachiuya munhu ane mukadzi kumba ukanosiya mukadzi achiuya kutouchline achizokukecha imimi. Pangawa here pane chiri kutadzwa namai kumba uko chamunogona imimi? Zvakawandisa. Zvakafanana nei? Zvakawandisa. Inini ndichisvika nomurume wangu mpaka ndatoona kuti bhegi riripo. Ndinotora mvura inopisa ndomubereka toenda kunogeza tese. Tichigeza tese kudaro ndine chifongora chinyepera kunge ndiri kutsvagara sipo. Kunge ndiri kuda kuzvikwesha ndanyanya kumanga chichi. Inogona kutomira mboro imomo. Totoitsa imomo. Zvino kana vari mukadzi womunhu obva ati mune here hazvizobudi baba nhingi. Saka toita zvose. Ndomugezesa ndomupukuta ndomubereka todzoka mumba. Haupfeke chinhu haudi une wakashama uchifongora uchinyepera kutsvaga chinhu kupuchinitirewo. Zvokuti unofanira kuona matinji akarembera zasuku. Saka inenge iri on haifanirwi kuvata. Saka vakadzi vari kumba ndo zvavari kutadza izvozvo? Izvozvo ndo zvavari kutadza nemarafu. Unofanira kungoti tedhi matii tedhi. Hapana chinomborema pakuremekedza munhu kana ane bhegi. Chero yanga akavigira mukadzi wake unoiburitsa kana chinge ndatanga zvangu romenzi. Ko panhengo apa vamwe vanodya nhengo dzevarume inodyiwa here nhengo? Inodyiwa. Kana ichitodyiwa mari inobuda ipapo mari kwayo ma40-50 kuchidya nokuti unogona kutotundira mukanwa mangu. Saimwe nguva tiri kuzosangana nemamwe maproblems ekuti unogona kuzobuda marashi pamuromo zvezvi zvichizoda mari yekuti unobayiwa jekiseni. Saka unofanira kunge uchinge wachadyawo mari inobatika. Saka varume vaya pane here zvimwe zvavanotouya vachitoda kwamuri zvekutoti munoti izvi hatina kuzvijaira zvinotoda mari yakati zvamunotochaja imimi mega kuti apa tiri kuda mari yakati pane zvamuri kuda like yekudya nhengo iyoyo? Mumwe haatodi kurara newe kukwirana newe chaiko padi. Anongoti oburisa nhengo yayo mboro yake obva atichi inanzve uchisveta uchisvisvina kunge lollipop zvezvi kusvika atunda utopuwa 50 yako. Ko mubasa imomo
Amuna hondo here kana kuitirana majelasi nevamwe amunenge muchishanda nawo? Unogona kutorongerwa matsotsi kunzi mukeche zvebhaizimende naye munomurova nevamwe nokuti zvaakuenderana nokuti iwo wakachangamuka zvakadii pabasa iroro. Nayo maromenzi mwe unogona kutokufonera kutoti uri kupi, wotaura kuti ashandi titori pabasa pangu paipa konza dzoka kumba, ndakatopaka padheni so kutodzoka kumba. Saka vamwe vane vasinangana sendi, mwe vanodzoka rasangana sendi. Saka zvinogona kubata umwe munhu izvozvo kubata murume kwacho zvakanaka pabonde apa. Sikureva zvokuti respect asi pabonde kutamba pabonde apa unofanirwa kunge uri active pazvinhu zvako. Saka mastaira ndeapi apa mamwe amunogona kunditsanangudzirawo nhasi kuti pamwe pacho unogona kurohwa wakadai, pamwe unogona zvinenge pane mastaira api pabonde? Pabonde pane kurara wakatarisa mudenga, kozoya kuti iye anotora gumbo rako orisa papakapa onyatsorova. Iyoyo kana iwe unonakirwa iyoyo haayo mawani. Kozoya yembwa yedhogi wakabata bhedha kudai unonzwa munhu ochemerera. Saka kumba izvinhu zvazvisi kuitwa izvi aiwa, kana vanhu vari mudzimba kavana mazuva ano vakunyanya chikristu plus vana vari kuroorwa mazuva ano tiri kutovatorera, tiri kutora chero tuvana tudiki tiri kuti vanhu vari kuroorwa vamwe vari kuchata hapana zviri kuzikanwa mudzimba. Hapana, kungoti mwana chiinda watochata zvatoita. Saka itoti vana itoti tikazotutora isusu haadzoki, haadzoki nokukura kwandakaita kunoku haadzoki. Aiwa, tinotenda. Ko pazvirwere pane zvirwere zvesiki hapana here vamwe vanomboti ndotoda nyoro yakadaro? Izvo magariro. Mumwe ano achitoda inyoro nokuti asi kana iri nyoro mari inokwirawo. Vamwe vanoputisawo kondomu usingazive. Saka kondomu anenge achiriputitsirei? Utsinye. Anenge aine chirwere here chaanenge ainacho achida kukusira? Aneka utsinye achizwa kuti iye ane chirwere. Imwe nguva unogona kutopfekedza munhu kondomu ka paunozoribvisa unowana tura netumakonye tutsvuku sougushe kuti saka kudenda rohwa nyoro apa chii chaitika. Tumakonye tutsvuku tunobuda pamaspems ake. Ukasimudza kondomu kudai akwachena unotoona kuti iye atoenda ake. Saka siki tinotosangana nadzo tichitoenda tichinobaya majekiseni azvichinzi chajo mari inobatika kuitira kuti unokwanisa unodii unorapwa. Saka pakashata. Alright, kunze kwekushandira panzvimbo penyu munomboitawo here matrip ekuti panapa padhakwa regai ndimbofambe ndimboendewo somewhere? Tinobuda kana utienda kwamutoko chaiwo. Tine mafriends kwamutoko ikwandokudzai kuti kunokuchi chakaputika nenyaya yemakorokoza ari kunhiwa. Saka tikaenda kumakorokoza tinonosvika tombokemba tiriko. Asi problem nemakorokoza manje anogona kukunyenga usiku hwese. Akunyenga usiku hwese okutaura kuti mari iri pei pati pakunochena uri kudza kuti aiwewe kutaura zvokumama zvako iwewe ndipe mari yangu banga rotobuda. Saka ndo mamwe matambudziko atinosangana nawo wokuti usiku hwese uchikwirwa hapana kuzorora. Izvo iyona achiziva ake kuti kuseni uchatora mari yake. Saka kana muchinge madaro hapana kwamunondomhangara kana zvaitika izvozvo? Hapana, unonomhangara kupi? Zvezvo zvatongovharana. Asiwo maketi muchisvika kunzvimbo yakadaro inombofamba? Aiwa, kana muchisvika kana wakachangamuka hako action. Aiwa, kana vabereki kumusha unochengeta. Zvakanakisa. Iwo vabereki vanenge vachiziziva here kuti ndo basa riri kuita semimimi hama dzinoziva here kuti ndo basa renyu? Ke zvino ine ndakatoudza varoora vangu ndo vanoziva. Varoora ndoziva kuti tete kana vauya zveshuwa ndoya neteksi yakazara. Negrosari? Rakazara. Zvokuti ndotovatengera hembe nechichi kuitira kuti musi waunorwara vanokubatsirawo. Ndizvozvo. Nokuti chibasa ichi unopedzisira kutozvimamira panguva dzokupedzisira. Because techiriska upenyu. Asi hapana zvokuita. Saka imimi nhasi mwe munhu akauya kwamuri achitaura kuti inini ndanetsika neupenyu, mukadzi wari mumba ari kuda kusiya imba yake, ari kuda kuti atange kuita basa irori, munomuti chii?
tomudedza toti uya tiende. Nonozvionera ikoko. Nonozvionera ikoko. Saka munotova trainer here kutoti shamwari kana wasvika apa panoda wotomudza kuti uya kumba tironge kana waomerwa noupenyu. Hapana chimwe chatinoronga naye kunze kwaizvozvo. Kuziva kuti wotoshangamuka. Alright. Kana aitwa yanoitwawo ndizvozvo basa redu iri kana kurawa unogona kutourawa. Saka tee takatopikira zvese. Ko vamwe vanoti hanzi vanoita zvechihure wepatachline vanotengesa bonde iwawawa vanogona kuti wakecha futi wakechwa nemunhu vanogona kukubira futi mari. Ndogona kutodhila nembavha panapa. Zvokuti ndee ndichitova nevanhu vangu kwete kuti kudanana navo. Aiwa, wokudya navo mari. Zvokuti ini ndogona kutongoti vakomana ndabata mukomana ane bhegi. Saka ini ndiri kuenda naye pane patiri kutoenda pane dheni yatawana. Kana kutoti kwangu inini kwandenjiroja but kusiri kwangu kwandogara chaiko hauinde paunoroja zvachose. Zviya zvekungotio zvenguva iyoyo kuti maitozikana kuti pambuya nhingi ndo patinodi. Saka ini ndiroenda nemunhu wangu totononyengana. Tapedza kunyengana inini ndobva ndaisako kuti ndoisa meseji kwakomana vana vari mudhuze wobva wasvikorova dho wonoka dho nombonyepera kunyarara kunge kuti baba vari muno ngavadairi wobva wati ndiani wonzi vhura dho. Paanoti ndandadha dho rovhurwa rorohwa rotovhurika wobva wangosvika chiti kwei uri kudei pabhebhi redu chatochaya. Saka panguva yana achirohwa mamwe achitosecha paipai ini ndotochema ndichiita sokuti ini nditori kusaidhira nhere murume wangu asi netoziva kuti madhini ndini ndakonzeresa. Totonyepera kunge tatorohwa tese paipai tatobuda panze chichichi murume paanobva atya anotanga kuti fivha kauvatiza iniso munhukadzi ndombonyepera kunge munhu ari kutokamina izvo kwaninda kutosara tobva tatotora mari yatosheyana motosheyana newakomana. Saka mubasa menyu muchisoja chaizvo. Aiwa ichi chikomuredi. Hachotoda kuti hachidi munhu hachidi dera kana kutya kana watozvipira kuti kufa kana kurarama. Saka pakashata. Alright, ko kune vamwe pane vamwe here vanotombokuitai rafu imimi wamunoti nini nguva yakati pane umwe wandakambosangana naye munhu yakanditamba rafu imwe isingaiti. Zvinowanika izvozvo. Indakatombosangana nomumwe murume akatonyatsooti aiwa waya riripo bhuri. Saka ini nicharara muno asi bhebhi zvandoita inini i1 night ndobva ndabuda zvangu ndikati abo musana wakapisa imi sadaro chikapa chese ndakaita mastaira ese ndakaita asi kwachena akatanga kunditaura kuti iwe indoita zvokumama hautonaki futi kurumidza kunza mari yangu apa tasina kondomu. Anga achindirova feya. Achibva atoenda zvake. Achibva atoenda unokuona imhan'ara. Asaratidza kumukorokoza munhu iyeye but waityisa. Hamuna kuzombomuona? Hapana, handina kuzombomuona. Ende unoitaura kumapurisa uchiti kudi vanotaura kuti ivo havatodidi mapurisa. Anoti zvinhu zvamunoita ndimokonzeresa mbavha kuti dziwande. Aiwa, tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Tinenge tichida kumboteererawo tichimbonzwa kusaidhi kwenyu kuti basa renyu muri kumborigona sei, muri kurarama sei mubasa iroro, nekuda kwekuti kune vamwe vanhu vazhinji vanenge vachishora kuti vasikana vanoita ma-sex workers havasi right. Saka kune vanokutukai imimi, pane vanhu vakawanda vanokutukai kuti mahure ndo izwi ravanoshandisa. Munoti kudii kwavari? Inokomuziva kuti hure ndimai vako. Isusu basa iro riri takatozvipira chero kutofamba uchisvoredzwa. Imwe nguva unotoburiswa mumba wakechwaka. Pane mwana anonyepa kuti nini mukadzi wangu akafa akazenga but otipirwa nepakuroja kuti mune utori nehure uyai. Unogona kutosvoredzwa sangana kupfeka kana chinhu chimwaiwa mvura mwachidira upfu asi ndozviripo. Unotongofamba wakadaro. Ene mangwana handinyari nzvimbo iyoyo ndotodzoka futi. Muripo futi ipapo? Ndiripo ipapo. Ibasa zvi. Saka ko rimwe basa hatina here rimwe basa ratakambosarudza kana ramakambofunga kuti ndakamboshanda iri basa iri zvaigona kundiitira zvakanaka risiri iri rekumira patachline? Ndakambozama kutengesa zvimabhero, mongozama bhero zvaanoita. Imwe nguva anodzokera nazvo, tebho inobhadhara zvese zvine zvida, saka ndatozongona todzokera kune rangu
iri harina kana munhu anokweresa mari unochishandisa bese rako. Saka hapana une uchitangira paprofit. Hapana kuhodha. Ende hapana kuhodha, hapana kudi. Ende haugare usina mari. Because pane mumwe munhu unotongoya zvakatomuomera utongokuti ako short time. Kana ndasina hufunda utonotsvaka hwekupima. Okay. Makutorarama. Takutorarama afanika kwedu hopuliko kune zvinhu zvokupima. Saka ukange wakatobata $3 chaiwo unotodya sadza nevanhu. Ko wana manje vanoziva here kuti amai ndo basa ravo? Wana wakura sei? Vakura. Ndakatanga ndichingoti ndichambobuda ndichamboenda kushamwari yangu ndichamboda, asi haike zvinova kutozviziva. Kozi dzimwe nyaya dzaizototangira padheni papa. Ndakakukwira wakazodai haunake, saka zvimwe zvacho hapana zvokuita. Asi munenge musinganakewo here shuwa mukaona murume achidaro kana kuti mashoko ekungofinhura? Aiwa, mashoko ekufinhura. Nokuti vamwe vano vachitokudaka. Iye achitokutsvaga kuti uri papi sha. Chinoda ukatomboti ndakabuda, unoziva kuti asha nditori padheni. Dzoka kudheni. Okay. Saka mune wana vasikana here mimi? Vasikana ndinavo. Alright. Ndine 2. Ko mwana wenyu musikana akaita basa ramuno kuita here munonzwa sei? Handizvifariri. Ngei? Aiwa, zvandinoita inini. Mwana wangu ndoda kuti apinde mumba make aitewo marriage yake yakanaka. Handiti. Ndodzidziso yandinomupa. Ene ndikatowana asipo ndinomurova zvimwe zvokuita kunge achafa. Kana paraino vandozviziva. Koya akakuti mama imimi handitiwo ndo zvamunoita? Ndinomuudza kuti inini ndo zvakaita kuti ndikuraramise musvika pamuri nhasi. Asi toda kuti upindewo mumba, ndaitoda kupinda mumba. Asi zvakarambawo. Adzidziso mwana ndinotopa zvakanaka. Alright. Aiwa, tinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. So mashoko amunoda kusiyira kune vakateerera chirongwa chedu zuva ranhasi? Kune vamwe vanoshora, kune vamwe vanotuka, kune vamwe vanoita sei? Ndeyekuti kudii tisati tabva panapa? Ini mashoko andingangopa ndeyekuti hapana mararamiro atingaitawo vedu, asi chibasa chakangooma. Unochitoswira kuti denda ita mabasa netawo vamwe akanaka. Asi nenyaya yekuti situation ndiyo inozokupinza mumabasa iwaya. Tisingatozvidiwo, unochitoda kugara kana mumba mako. Wotopindawo mumba mako nemurume wako, asi zvine zvangouyawo. Zvine zvangouyawo. Alright. Aiwa, tinotenda nehurukuro yese yataita nemukana wamatipe wekuti titaurewo nemi tichinzwawo kusaidhi kwenyu. Asi mimi tisati tabva panapa, kufunga kwenyu maidawo here kuti hakuna here wanomiririra saidhi renyu imimi revasikana vanotengesa bonde? Hakuna wanokumirirawo here kuti kana zvichida masangana nedambudziko pamwe maita siki, hakuna kwamunorapwa mahara here? Aiwa, sitorapwa mahara kumbari. Zvitoriko zvipatara zvacho? Zvitoriko zvokuti mukasvika kwemimi musiri kudepartment ro munonyara imi. Because unotosvika uchito welcome, garai apa. Muchitoona kuti inga kune mumwe nechirwere chakatopfura muromo yese neka yakazvika. Because vanoita mboro dzokudya dzedzi. Saka zvakanakisa tichibatwa zvakanaka. Aiwa, saka kana tichinge zvakadaro tinotenda. Pasina kana muripo. Aiwa, kana wariko hawo wanokumiririrai, vanoti kana mawirwa nematambudziko akadaro, aiwa, saka tinotenda chirongwa ichocho kuti ngachirambe chichipfuurira mberi. Alright, so thank you very much. Right, muri yeZimbabwe ndo hurukuro yatenge tichiita nhasi touchline hour, petenge tiri kumbonzwawo kusaidhi kwavo kuti ivo vanoraramawo sei uye zviri kuvafambirawo sei. Saka so ndofunga muri kunzwa matambudziko emamwe avari kusangana nawo mubasa ravo. Kune vamwe vanoshora, vanotuka kuti zvakazomira zvakadai. Anyway, asi kutuka kuriko, but zivaiwo kuti zvinhu zvacho zviri kutoitika, ende zvechokwadi zviripi? Zvitoriko zviri kutoitika. Saka so tinenge tichida kumbonzwawo masaidhi avo kuti zvakamira sei. Tichitaura kudai so panyaya yedu nhasi, kune mumwe munhu ane pfungwa yekuda kuenda patouchline. Kune mumwe munhu ari kufunga kuti nhasi ndikasiyana nemurume ndiri kuenda kundotengesa bonde. Saka zvakanaka kuti patinoita hurukuro inoi, iwewe une pfungwa yekuda kundotengesa bonde, unoinzwa, wonzwa mumwoyo mako kuti ndoenda here, kana kuti ndorega, ndogara here pamurume wangu, kana kuti ndorega. Zvinenge zvakwauri nekuda kwekuti ndofunga mataura mukati kune mariski akawanda. Ichokwandi. Unogona kufa, unogona kuita zvirwere, kana kutotakurwa nemota yausingazivi wonzi handei kudheni kwangu, unosvikotodamburwa musoro. Handiti muri kuzviona. Saka patinoita zvirongwa zvinoizva, hazvisi chirongwa chekuti tinongoita kuti mimi vanhu munzwe zvinenge zvichitaurwa pano, but inyaya yekuti munge muchitozivawo
kuti kana ndakundopinda muchirongwa ichi ndasaina. Saka so thank you very much mune Zimbabwe, tinokutendai nekuramba muchitsigira chirongwa chedu Touchline Hour pano paTichCatch MTV. Kana kachinge kari kekutanga usakanganwe kusubscribe YouTube channel yenyu yakanzi TichCatch MTV. Musakanganwe kubaya kabhero ako, ndo kanoita kuti patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. So thank you very much. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera patinenge takakubatirai zvakare imwe nyaya. Thank you very much. Mazvita.